Akasa wachenda kuchikoro. Wewe wakaenda kuchikoro? Kutenda. Ndangu akati akasema mapanga. Ka mambo ndaona zvakadaro kwapawo Gupuro. Asa anaonge aine chaakapedza paGupuro. Mai wavo zviri nani kuti kugowana kwakanaka. Kugowana waenda kuenda. Tichiri zvekugadzirisa uye akufambawo ndokugadziriswa ega uye achigadziriswa ega. Asi mai wabva imomo wauda kuti wanayo wachengeta. Kushayana bedzi kwavanonga uita. Vanofanira kunge vakalista zvinhu zvavo zvavakashanda zvacho. Asi wozosumuka mozovaudza kutoti waende mutemo futi. Kutoti waende kumaintenance. Ndichidzokorwa muchiva. Kugowana kwaanoita. Uyu murume akatotora wana wakanga wasara pamba kuwaendesa kuna mai wavo. Ndenda kuna mai wedu. Uyu anofanira kusa nepoto neplate yekubikira sadza rake. Zvinhu zvese zvinowakwenda kuna mai newana. Yokai pane mbunzo ndoda kuti ndibvunze. Iwe uchitarisa murume wako Herbert. Iwo haakudi. Newana wake wese futi haawadi. Wana wedangu akatoti hadi kumuona pamba aita rakaona vanhu kumura. Festival nano yeutano wacho. Vamwe vari kuimwe wacho ndakambomumira weekend akaenda achipanzo. Asi kutanga kana baba wacho akatotaudzana kana kumhurisa nawo sitomhurisa nezvo. Ane 17 years. Hanzi vana kazokolana kumba. Kutanga pachakati waire kutanga vanotedza nawo. Mushure mumwe nabhadhara mumwe wechikoro chipiri mari yechikoro taenda chikoro. Zvikanzi wabhadhara mwana wechikoro ndaenda kuti asi kuchikoro gurina yakagara pamba pana. Saka zvawadaro vana ava ndiri kuona pamba pano zvokuti holidays vanobvira vatoenda kumba komwana wairi wekutanga. Panapa ndikuona kunge munogara pachimera famu. Pamusha penyu ati kushanda? Pamusha penyu. Pamusha penyu, alright. Right. Saka taakupai mupurisa kuti mubude panze. Mabuda panze molisa zvinhu zvenyu. Kana kuri kuti mabvumirana zvamabvumirana kuti wotora zvamusina kubvumirana mouya mudare rozokubatsirai kuita kuti sevanhu nokuti hatingatendai mundogare mese nekuti pamwe mukamurosvikapo nhasi mwava mapondana ndokuti wanga watouya kwamambo kuti wagowane zvinhu. Rudo nderwairi dare rinongobatsira chete kuti vanhu mupesani zvakanaka musingabvi mogowanirana zvinhu zvenyu zvakanaka. Saka mupurisa pane mupurisa asina basa here zizakazaka? Pane mupurisa asina basa here? Ndiani? Wamagondo ndiasese vakuDare. Kudai muende nemhuri. Ndinoda kungotaura. Nauri panapa. Pane mumwe mama kutaura hapo asi handizvimamirira zvazvakaita. Nekuti mai mabvira vakaita pamba handira kuwadzinga. Pawakapedzisira kubva pamba maya. Ini ndakatobva ndichitoenda kwandakatoendawo kubasa. Ndichitowasiya vari pamba. Waine mushandi nemukadzi wake. Ndikatoti no muzondiwachirwa hembe dzangu. Mushure meunge tatadza kuerera kumashure kwacho pauya munhu anga achisunga mari yechikwere. Munhu uya anosunga mari yechikwere temabhurera akataura kuti ndine mabhurera angu mairi akatorwa nani namai avo achiti ndakatora bhurera rimwe chete. Ndobva tataura paipa ndikati onai ka ndo panogara chitsotsi chenyu pano. Saka iwe chisara vachindiwachirwa hembe dzangu ndiri kumboenda kumarisho kwangu. Pandakadzoka kumarisho ndakasvika ndibvunza mukomana nemukadzi wangu vari pamba kuti komai zvanzi mai waenda kunotsvaga vanhu vanobatsira kuita bvunzo. Ndomabvira akaita pai. Inini kusvika manheru handina kuona munhu kusvika manheru. Kuzotsvaga munhu anovabatsira kuita project yavakarima yacho iyo. Kusvika manheru handina kuzoona munhu pamba kusvika enda kutotsvaga manje. Ndobva ndakazofonera hanzvadzi yangu uya ari apo. Shamwari kuno kumaiguru waya nhau dziya dziri kunedza watiza pamba. Zvikanzi aiwa mukoma maiguru wari uno. Ndikati kana wari ikoko wasvika wachiti zvanzi wasvika taura kuti kumba wakusuka hatisi kugarisana zvakanaka bana nababa. Kana ari ikoko inini ndichaita sei ndichauya ndichimuona. Ndokubva ndaenda kuya kwaibva ndasvika vataonana ndikati aiwa ndauya kuti ndione kuti wakasvika here kuno. Ndozvandauya kundiona chete. Vabereki vakatomboti aiwa chii chiri kunetsa ndikati aiwa baba hapana nyaya yatinogona kutaura papipa. Kana makuda kuti tiite dare racho munozouya kupi? Pamunozouya imimi pamunouya naye ndobva tinoita nyaya dzacho.
nekuti nyaya changa iri mukati medare raichivhuzira. Asi kuuya kwaita kunogoyakisiyana manje nemapindiro yakaita kudare raichivhuzira. Saka ndo pane nyaya ipapo. Achibva auya paholiday papa nditori newana kumba inini nekuti akangotiza vhasi yawana. Paakauya inini nditori pamba newana achibva asvika zvanzi no ndauya kuti nditore foji nekuti akaenda kukambani anori mari Boost Africa. Ndabva auya nemadhumeni ekuboost Africa wachibva wasvika pamba tobva watora tauya notora foji because tanzwa mai vari kuti pana papasi kugarika zvakanaka chichi tauya titore foji tindogredhera kukambani kana tandogredhera foji kakukambani then zvobva zvaita mushure abva ndatovapa foji yacho ndikatovabatsira tolodha foji yaise ikatoenda mushure bva ndazonzwa kuti foji haina kuenda kumarondera kukambani foji iri mumacheke murokesheni muimba yarugara yacho ini ndinya kutotsvaga imba yayo kuti vana vaende kuchikoro nekuti donzo redu ranga riripo kuti uyo agare kumacheke ndire kuti vana vachigara kumacheke kuchikoro isu tichigara kumba topota chindomaira vana kuko tichidzoka. Saka paakaita misikanzwa yake ine kutiza akanga atori nepo ndosvika kugara kupi. Saka bva angonosvika bva andopinda muimba yaye ari kugara kutondisiyira vana akatotumira meseji ndiye kuti vana vechikoro ngavachiuya. Ndikatotumira vana inini pabhazi vana vakasvika vakaswira vakagara panonzi padhanjiri papa asina kuuya kutambira vana bo. Dhiraivha wandakapa vana kuti aende nevana akadzoka nevana manhero acho ndikadhiraivha mangwana zvedu nditumidzire vana baini chirega ndiite sei ndiende ndega ndiperekedze vana. Ndikatosvika ndikatomuti nhai shamwari iwe uri kufunga kuita sei zvanzano hakumba ndiri kuuya pane zvandiri zviro zvandiri kumboita. Ndikadhiraivha chimboyewo nemwana mudiki uyu ndimuoni ndikazi mazuva acho awanda ndinoda kuti imboye kumba uko kana paine zvanetsa tinogona kutaura naka zvino kana uri kuno kuindiriwo zvabatsire mazuva awanda echii nekuti kubva gore rakapera handina mudzimai handina mudzimai ndiri munzara yakuendezvo haazi kuda. Saka manje uya shamwari kumba hanzi ndiri kuuya handiri kuuya muswe ini ndikutoti munhu ari kuuya ndiri kutoona tsamba iri kubva kwamambo yekutoya kutondisunga kuti tigowana ndo pandakaona kuti auraiti kana kuti tigowaneka hazviiti zvakanaka bawo kana kusina Gupuro kupi. Ndikaenda kumba kwake nezuro ndikatosvika ndikatondoonana naye shamwari uri kufunga kuita sei ndakatambira tsamba so ndizvo zviripo. Saka uko kwatinoda kuti tiendewo kana pasina Gupuro hapana chinondoita seiba chinondofamba apa. Saka iwewe kana wajira uchandidi sekutaura kwauri kuita kuti ndikamutaura nezuro ndikati ndipe bonde racho akandinyima ndikati alright kana wati hauchadi zvese saka hauchandidi saka chiti paka Gupuro hangu ndizivi akaramba akati aiwa chichi ndikati alright kana zviri izvo nekuti mangwana ndoda kuenda kuDare ini ndishamari Gupuro rako ripi inini zvako zvaita sei 50 bond kuti kana takuDare nyaya yedu indofamba zvakanaka ndinotenda hangu. Iwe unosaspekta kuti mukadzivise zvautaura kuti maatone nguva yakareba bonde asingakupi unosaspekta here kana kuti unomboherewa unofungidzira kuti no pamwe mukadzi wangu ane zvikombo. Ndinavo ndinosaspekta izvozvo utaure tinzwedare tiri nekuti umombo wacho nditori naye neTsamba yatori panapa plus tiri mukati mekunetsana paakatiza ini ndakazosara ndibva ndabvisa magumbezi ese pamubhedha pandaona paine tsono chaichayo tsono nditori nayo panapa ndatoya nayo tsono yanga iri kutokwadza inini mafungiro angu nekuti kubva 2020 handidi kunyepa badare 2020 ndakasvika pakutotadza kuita anything pamba kutotadza chaiko musana uchindirwadza ndikakuda kuti ndibate gezvo chete musana bvabuda kuda kuti ndidaiso hazvizwi kusvika iye akantaura kuti wewe mwana endai kubasa iyeyo nditaura kuti endai kubasa ndikati chamariona makore andagara ndabva kubasa 12 years handisisina experience handichinayo baini akanditi enda iye akasvika pakuntaura nemurume wake kuti ai iwewe kana wati usida kuenda kubasa nekuti uri kurwara ini ndichakusiyira wana ini ndoenda kupi ndikarumura kamwana kadiki kacho ndikarumura kamwana aka ini ndo ndaenda kubasa osara kune musha ndikati ai kana uchida kuenda kubasa iwewe unotanga wabva panapo uenda kumba kwenyu wozobva kumba kwenyu uchienda kubasa wabva kubasa unodzokera kumba kwenyu uzoya uchiona wana panapa wana wangu unondiita seini unondisiyira bvata zvatoramba zvichinetsa kusvika ndakaenda zveshuwa ndaenda ikoko kubasa ikoko ndichidzoka pamba kusvika ndaenda kuBotswana gore rakapera ndaenda kuBotswana gore rakapera ndo paakasara kunoku manje uku kuBotswana zvinhu hazvizi kufamba kunoku mombe dziripo mudanga mai mwana tengesa mombe otengesa mai tengesa mombe iye munhu andiri kufungidzira wache aitomurambidza tayo mai musatengese mombe pa kuti mukatengesa mombe hazviti ndikati ukati tinasatengesa mombe kuti vana vedu chikoro saka mombe dzacho basa radzo nderei
Ini ndakatenga mombe idzodzo ndakazotokurora mudanga remombe ndatoona kudhara ndichiziva kuti tichazoshanda zvichatibatsira zvino kana wakuramba unoti zvito idzi ini ndadzoka kugoswa nakuzi kuraramikaba ndikuda kuti ndiite project yangu yewelding ndo yatoda kutanga panapa saka ndichatengesa madhonza mahombe mudanga kuzvikanza izvo zvaazviiti kusvika akatiza akaenda kumusha kwawo abva kumusha kwawo akadzoka pamba akaita zvaakaita futi akazomusungisa izvo zvinotori nyaya dziri mukati memaoko emapurisa izvozvi kuri kutodiwa mari nekuti paakazoendayo ndakasara achitengesa mombe dziyadziya ndikatenga muchini wangu wekunamisa ndikaisaka time adzoka bvaavhiringa zvese izvozvo bvaakwira dare uko kuti akandirowa bvaatengesa pfuma bvataenda kudare bvatasvika bvataura zvanzaivataimunotaurirani mundowirirana bvatadzokera kumba hakuna kuwirirana ndo pari kunetsa manje kuti ndaishamwari nyaya zvadziri mukati mematare musi wa28 February ndo paidiwa mari yekuti ndimubhadhare uyu aenda restitution ndipomai mwana toita sezvanzaiva ndikatengesa futi mari ndokupawo ndoita sei uchamira ndauya kuno kundatsvaga kamari ndauya kuno kundasvika ndataura newakomana wandowedzera mazuva ndadzokera kumba hakuna chafamba ndauya kuno kuDare ndawedzerwa mazuva kusvika wazotozototaurira kuti musi wa23 iyoyo watiri kutobata kuswera mangwana kana pasina mari iyoyo tiri kutokuvharira saka izvozvo izvi zvese ndinazvo panapa ipe umbowo vanofungidzira kuti mudzimai akatiza pamba nenhau yechiuta neTsamba yake ndeyamukoma wangu iye ari kuwirira nemudzimai wangu vari zvinhu zvese zvavari kuita tanga vambovapa vasatoerenga kuti vaone handwriting kuti ndimi makanyora here kana kuti sandimi mupurisa handwriting yenyu here ndimi makanyora here tsamba here akanyora ndiani wakanyora ndipavamukuru vachinyorera imini saka tsamba chanazvo kusvika nakamuri yakasvika ne 2006 hanzi ndizvo here kuti tsamba kuti murume angatakure tsamba yakadaro kana kuti kana ine makorokoto inotaura saka tsamba inayo dheta inachinji but ingoritsambunza kuti wabvuma kuti ndai tsamba ndakanyorerwa iziya maringe ya 2006 but tsamba yakanzi hi mami it's me big Dara, how is everyone up there? Back here things are tough. Well, that's life. The higher you go, the cooler it comes. Congratulations. May, how was the situation? How is the junior? Junior ndio kama mwana kadiki kakabarwa mai manje kani 2 years kama. I hope only 2 years. You are 2006. After 2 years. no junior also. All right. I hope it's fine. Don't teach him miscellaneous. Okay? I will come and find you. Join you. I will come and join you in a couple of days to come. Keep yourself cool and avoid too much talks. But keep quiet. Kunyarara kunokunda kutaura. Ende zvimwe hazvizunzwi. Please pray hard. Don't lose hope. God is the provider. More news when we meet. Yours, Baba Mkuru, Rodi.
Junior uyu akabarwa manje. Anonzi junior because anzi hauzi junior. Junior akabarwa nini? Junior akabarwa last year but one. Katika kama kadidika mama. Saka junior ni 2 years. Saka sabe goita sei waru kutaporokodza waru junior. Ayo, ndakatanga ni mwana mukomana. First born mukomana. Ndio waitwa junior mukomana mutara mwana boza katanga ndango ya first born. First born yini nzani style? Because it aparuti house junior arukorokotedza mwana saka zvingange zvazviri zva 2006 ka ingange iri ya 2006 here iye ari kubvunza junior azvarwa toda kunzi jekezi ramakore tione makore anyorwa tsamba apari kukorokotedzwa pane mwana anonzi junior 2006. Alright, first born munomuti junior pakudi. Iwo ndio wakatomunyora wachiti junior. Ivo paina junior. Ivo paina junior mwana. Aiwa, junior titaka kumtumza bora pia basi. Na kontrole changa ndaida kuzoti pakanyorwa tsamba first born yenyu yeke yani zita hii. Mambo achiriziwere zita remwana wenyu first born yenyu. Zara mala kudana. Wairisi. Vakanzi mai prosto mumusoro kuti. Nokungoti wanopenga iri kunyora zita remwana asati azvarwa. Nangwaro zvakanaka mhairi. Aiwa, hazvinesi basi. Junior yakadaidzwa zita remwana wamakazvarwa. Wamai manje. Iye. Vangu togara tiri pamwe chete nabangu. Togara pangu padhuze. Zvofunga ungandinyora tsamba padhuze ipapo wonyora tsamba ipapo. Itsamba yako tipachinza ine mapemaini makoko. Okay, mayo, itai introduction yachinzwe. Verenga introduction. Hi mami. Mukadzi wemunhu. Kuda kuti mai nini? Kuda kuti mami kuda kuti mai nini? Kuti mai. Chamukazivi chii? Arunyora achiti tinzwewo kudare. Mwana munonyora mukadzi wemunhu wenyu here kuti hai mami. Changamira chekutotanga tikadzoka pachiwanhu chedu chaicho ndiri kunzwawo vari kunzi ndibamukuru ndizvo babamukuru wachiona mainini handi bamukuru nditezvara bamukuru hawatambi chiramu namainini nekuti muroora vanhu wavo saka panoda kuti paongororwe zvakanaka kuti bamukuru wakusvika kusteji iyoyo ini dai vari bamunini vari kutamba namaiguru taiti vari kuita chiramu. So zvinoreka kutaridza kuti murume anenge ari justified kuti mashoko ari kunyorwa aya mashoko asina kumira zvakanaka pane paine zvinhu handizivi ndo umbowo hwainawo wega here because tira kuonawo kuti zvazokonzeretsa kuti rudaro chii netsoro iyi ichokwadi iri zvinotaurwa nababayo ndokatoeletsa izvozvo hazvizvi chokwadi netsamba yajunior ai 2 years junior ane 2 years ro netsamba yajunior ane 2 years iyo tsamba yakanwa 2006 kamambo hungu iyoyo taitwa ndeyekuzotoone kuzosiyanawo kuti azotope mukadzi Gupuro asi nyaya iripo ngeyekugowana zvinhu asi zvichiri ipapo uyu kuti aine chokwadi chenyaya yake iyoyo iyi anogona kutsvaka rimwe dare uyu mangara yake ega hanzi inokwanisa kupinda pane rimwe dare ndokuti handinoda kuona kuti zvikonzero kuti nekuti kuti vanhu vazosvike ipapo sezvazvataurwa kuti vanhu ava vamwe vanogadzirisika saka toda kuona kuti here pachine point of no return here kana kuti hapachisina imimi zvamuri kusukurara nemurume wenyu muri kurarwa nani
Mangogara zvakadaro. Vanouya machiri. Wachidi. Muchiraramisi. Vanouya. izvi ari kutaura handinyepiwa nekuti pandakaendesa wana handii musi wesande ndakaendesa wana musi wesande ini ndichidzotsera wana kuchikoro ndikasvika ndikamukumbira akandipa pandakaenda nezuro ndikasvika pandakaenda nezuro pandasvika ndikakoma mwana ndipeka vaaramba mushure meunge ndaanetsamba ndaanetsamba zvechokwadi here maakuda kuti murambane mubva magohane zvinhu ndopatoda kuti tiende toda kutedza yake tibhoone kuti zvechokwadi here maakuda kuti muchirambane mubva magohane zvinhu cyane muzonada kuti ndobvunze ndada kutanga kutobvunza kuna hebe hebe vakapa mukadzi wako 50 bond uchiti igupuro nemwoyo wese here nemwoyo wese iwe wakatambira 50 bond nemwoyo wese kasvika mukutiendesa uko kuseri todzokera saka dare moti vanhu vachiende vandoega handiti vandogowana vanyore zviro zvavo monyora zvamunowirirana motaura zvamunowirirana asi mai yavaravo mai ndiwo wakaita kuti waramba kuti uti murume ari vava kuti enda unotsvaka basa makatuma murume kuti enda unotsvaka basa aka ndiri kurwara handiti hazvikwanisi mukatienda munhu anokasika kutaura anongwara kudini kutaura chete ndiriyo panyaya ndati munhu anokasika kudini kutaura chete mashoko handina kutuma murume mukuru kuti enda kupi enda kubasa asi nemhuri yacho yakangora speech report nemhuri yatinayo noona uri kuenda kuchikoro kuti mamirira zvakaita kuti tirambe takagara panapa wana hawaiti sei hawaendi kuchikoro ende mushure macho nofunga auya zvataura zvekuti hanzi ndakamuchimudzinga pambaka handinongona mudzinga pamba aisvika pakutora mbudzi mudanga achienda magocha kubhawa nezvidhakwa unoona mbuzi kubhawa ikoko ndojira mashopu nezvidhakwa ikoko ini ndiri kumba ndonobvunza kuti mwazviitei andizinga ndandiro ndopa ndakatiza mba ndingabuda kutiza umba adandikupira kuti yakazara mafuta ndikasvika ndakisiende kurara pakati vakapfekerwa pakati pakati pemubhedha pandinorara mubhedhuma ndinorara mune banga rimo rakapfekerwa sosvikanzi sei banga riripo rine zvakagarira ipapo everyday mwana akatarisa tsono yazoibudisa yendisitoriko kumba ndatoenda kumba kuinyati kwabereki wake ndopasati ndaona tsono pamubhedha ndito neshinda yekusona tsono yanayo ndikamutsona chengetai baba kana moyo maina tsono yemoenda sei moendera kana kune nganga dziripo kwatikaenda kwamakoni kune chi moenda sei kuchiro munonza kuti zvakamira sei tsono ipi yakasangana pamubhedha tsono iyoyo itori neshinda yekusonesa ine shinda chimwe yacho itsono iyoyi yeshinda yacho itori momba mumbi vamakari ino ndikati hazvinetsi pachengetai musondobaya futi netsamba futi baya futi pachena ndaona tsamba ipai ende tsamba itogara dzimwe tsamba dzaisonyora chirungumaa tsamba dzainyorera chirungumaa noiti musikana dziripo kumbana zvasi dzese dziripo tsamba iyi ndio mayenga ingoti tsamba iyi zvodai ndiri mani musikana endisachekera tsamba iyi pakati ndakatiibvara ndakaibvisa moto pandangoti zvinhu zvinongogara zvingorumba yange iri mukati medzimwe tsamba dziri mumba dzakanyora chirungumaa musikana tsamba ipi ndamuichekera ndo makatora tsamba iyoyi auya nayo kupi vakasvika akati ndaona tsamba ipai ndaona tsamba mbai ndakatoseka saka zisatatomboiverenga pamusoro tsamba ndikati vakatoseka satatomboivha vakati vai ndikati tsamba ivotorumba tsamba yamuizivi handiizivi nditsamba kanyara bamukuru tsamba kanyara bamukuru tichiri kuinyati kumba kuinyati yemakorokota ndichaprofa ari muchezi ndakabva naye kuinyati tiuya naye kuno muti patakagona tsamba iyi nhasi mumba amuizive ndandiizivi kunyati makabva kureriwe takabva 2014 imi ndopatakabva kuinyati tsamba yamuizive tsamba iyi imi muri kuti 2006 ndopa ndakasununga mwana first born rofanira 2006 first born yangu asi kumacheka takazira 2014 zvoti tsamba idzi kana nhasi nhasi ombonga mamene dzimwe tsamba idzi dziri pana tsamba dzipi idzodzo dzangu dzeusikana neukomana dziri pandakuzvibharira ndakurasa ndakuzvichengeta zvodana ndine musikanza kwaine tsamba yandakadini inyaya kunzidana bamuri kuti ndaitika netsamba ndaitiza ndichienda kwani kwabanguru wariko wese bamukuru namaiguru wariko kumba ndikatiza kana ndaitiza ndichinohwanda kwani ndofunga mukupezwa ndakupezana kuya mapurisa echakupolisa ndakasvika kumba bangu ndikati svika ndasiya iri kumba pamira yakazvikumba nezvandasiya munyini wanyu ari kuti ndirambe ndiri panapa kasvika pana zvinhu zvimiri zvakati zvakanaka zvechamuso ndakarara musango ndakatiza pamba ndarara mudondo akasvika pamba ipo papa amene zvakasvika achita papa maigurosika musango maini makataura zvishomani pamakati maiguru panapa ndisikurara makanga mazvaona zvishoti nazvaodini hazvamamira zvakanaka
saka makazotiza paunokasasvika pana vazvo vasaomira zvakanaka akasaba isina unosara bambo wacho ndevheke makusensei akakoka matombo rendandi kundaya ndipe mari dzangu zvino ungapiwa mari yebhazi kuti akwire bhazi achiya kuno kumapurisa nabamukuru akwira auya newana kupolice headland zvikanzi ndikuda mari dzangu kana bamukuru noda mari dzedu zvikanzi makanipa mari yakashota against headland tosakana uchiti mari dzako here pamari yana yakupa inini kuti ukwire bhazi tese uende kumacheki saka zvikunzi iwe waifurira namaiguru nani awandonzi hezbon asi maiguru iwawo mukadzi wabamukuru iye ndirobheri naezo tara kuno uso kuti une mbudzi yakanzi because vanonzi robheri andiparadza ine mbudzi iri kundodziparadza iye akatumidza zita rake iri akati hanzi ndiye aparadza musha wangu. Alright, iwo Herbert munofunga mungagona chinhu zvinhu zvenyu masiyana maguru mapanana murufunga ine wana 6 wana wangu ndochengeta pekutanga ndikatomutaurira kuti iwe unokosa kuenda kundisiyira chi wana wangu inini wana wangu handirwadziki unochengeta wana wangu bai wemimai munofunga ine wana 6 iyi musitsiri pamwe. Right, okay. Chakabiri nyaya iyi iri triki vanhu ivo vari vaira kunyasoitika pakati pavo mukadzi haana zvakunyasokusanganidza zvakanaka murume haasi kunyatsosanganidza zvakanaka nokuti kana wagara wachidetsana kumashuru wachimbokumbirana wachipanana nhasi urohwe wako wekuti ngati govanei zvinhu ngatiitese nyaya yavo chaivo chaivo inofedzi apa kwatopanana museso ndono pakachangamira inini ndichiona musha wemurume uyu nemudzimai wake uyu havasi vanhu vekuti waifanira kuita zvavari kuita izvi musha wakarongeka musha wakakura chaizvo asi maonero angu andiri kuita pakati pevanhu aya wese hapana anyatsobuditsa nyaya yake chaizvo chaizvo chikonzero chiri kunetsa mumusha mavo. Maonero angu inini ndewekuti mukoma weuyu ndo vari kumira stereki pakati peuyu nemudzimai wake vari kutora. Saka nyaya iye mai avo havana kuda kubuditsa nyaya sezvairi, iyewo haana kunyatsobuditsa sezvairi. Munhu ari kukanganisa vanhu vairi ava pamusha pavo mukoma wake uyu ndo vane nyaya ava iri vanodanana vachangamira. Alright, saka sevanhu vakura tingazorambe tichiita ngavachibude nemupurisa kuti vadise todzoka toona kuti toenda mberi sei. Buda henyu. Buda henyu.